ndaya pamberi penyu baba kuti tite face to face, tite man to man shwangu, because Mwari kubva rini Mwari kuti angati nini ndini nzira yekuti vamwe vanhu vabudirire. Wese adarika nepandira anobudirira asi zvinhu zvangu zvingoramba zviri pasi. Kubva rini Mwari chingotambura kubva ndiri mudiki zera remwana wangu wamakandipa. Usakanga futi uri muroora kamba Mwari nesu. Why ndiri muroora Mwari? Baba vangu saka uri muroora sviso. Saka Mwari kubva chi ndiri mudiki ndiri zera remwana wangu ndaingotambura. Ende tichikwira makomo setichapenga semwana wamai vaya. Mwari Bajuni. ndambokuudza usapindure nhau dzababa nemwana uri muroora. Mwari chitauriranayi chindinyara iwe naMwari. Mwari kubva ndakabva kudhara ndichiva nyara. Mwari kubva rini Mwari wangu ndichikukomborerai. Baba nesitara Jesu tokunamata. Ndichikutungamirira muchinditunga. Mwari musadaro mimi Mwari mimi. Ingawani muri baba vedu isho wangu. Ende Mwari pakazo imwe nyaya tisataenda kure Mwari wangu. Kana nguva iya yekuti paradzanisa yakwana Mwari wangu makuda kutora wani wedu Jehovha. Moziva kuti Mwari motanga inyu kutora mai Junior vari apa. Hey. Chi. Mwari because Mwari akazochita kana kuita move on Mwari aundi rest in peace Mwari wangu. At least isusu varume tagara tiri mahure saka nyamwe ndikaramba ndingokontinya hazvimbomurwadza hambobva yakamuka chipoko. Saka Mwari motoita saizvozvo. Bajuni ndokumburoti seBible kuside. Kochi? Ndifungo zvichiri naumwari mukati. Zvichiri naumwari. Pabvirira hongo ndinamati uramba nditaure naMwari wangu. Ndibaba vangu I have to talk to him like my father, not like God forbid. Junior anotaura neni zvaanoda. Because ndiri baba vake. Iwe uri muroora chautaura chi. Ndakambozvinzwa zvinhu since. Amen. Amen yako uya kunonyatsotaura nyaya yako. Kuchikwewo. Uya kunonyatsotaura nyaya yako.